aya ndo anonzi mahwani manje akuitika muno munyika yedu, munyika yeZimbabwe. Sezvatiri kuona dzimwe nyika dziri kutoona kuti nyika yedu, nyika yeZimbabwe, nyika yaparara, pasimbona kana future. Zvinhu zvise zvavakungodhakwa pakaipa mhuri yeZimbabwe. Kusangana zvekare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS muzuva ranhasi. Panapa patinokupai malatest updates, panokupai nhau dziri kupisa, nhau dziri kuitika munyika yedu, munyika yeZimbabwe, pakaipa mhuri yeZimbabwe. Tisati tatanga kupinda munyaya yedu, ndinokukurudzirai kuti kana wanga uchangotanga kuona mavhidhiyo edu epa YTS News Live, ndinokukurudzira kuti ubva wasubscribe, ubva walike vhidhiyo rinori. Kana wanga wagara wakasubscribe, ndinokukurudzira kuti ubva walike vhidhiyo rinori kuti urambe uchiona maupdates edu atinokupai pano paZim News Live YTS. Muzuva ranhasi nenyaya yakamira kudai so, nyaya yakaitika nezuro paHarare International Airport. Right. Saka regai tipinde munyacho tikudze zvizere. Nyaya iri kuti Rwanda airplane tire burst during takeoff at Robert Gabriel Mugabe Airport. Yobva mberi chiti a tire of Rwanda airplane burst this Monday during takeoff at Robert Gabriel Mugabe Airport. This has caused a temporary disruption of service on the runway. Zviri kunzi pane disruption, pane confusion yakaitika pama airline nezuro nemusi wemuvhuro apo Rwanda airline yakaita a tire burst iri pa takeoff ichida kutosimuka ndobva yaita tire burst. Izvi zvakabva zvakonzeresa disruption yema airlines aida kubuda ipapo neaida kulenda paHarare International Airport. Saka nyaya iyi iri kuendera mberi ichiti disruption yanga yakamira so. Zviri kunzi Ethiopian Airline, specifically Airbus A359, on flight ET783 to divert to Lusaka, Zambia after facing difficulties while trying to land. Zviri kureva kuti iro airline iro reku Ethiopia yaida kulenda paHarare International Airport but yakakoniwa nokuda kwokuti road yakanga yakavhagwa ne Rwanda airline yakanga yafesa tire burst, pakakonzereka confusion zvichireva kuti mapassengers aida kutodzuruka paHarare International Airport kana vaida kutotorwa paHarare International Airport pakatokonzeresa disruption, vanhu vakatodelayiwa. Iyo airline ikabva yatozopedzera yatozoenda kuLusaka ikanolendera ikoko pakaipa mhuri yeZimbabwe. Saka toda kumbonzwa kuti mimi munofunga kuti kudini situation yakaitika muZimbabwe iyi, situation yakaitika paRobert Gabriel International Airport. Mumbotudza kuti asi chii chiri kumbonyasa kuitika. Saka ngatimbonzwa vamwe kuti vakapindura vachiti kudii, kuti vamwe vane muono wakaita sei zvichienderana nenyaya iyi. Saka pane mumwe auya akapindura pano paTwitter yendo akati mnangagwaSadc regime is failing to maintain the airport runway which is littered with debris. Since Mnangagwa took over power via COP in 2017, Zimbabwe's infrastructure is disintegrated into ruins. Pakaipa mhuri yeZimbabwe. Vanhu vari kuti hanzi Mnangagwa ari kukoniwa kurana chinhu, Mnangagwa ari kukoniwa kumaintaina Zimbabwe, Mnangagwa ari kukoniwa kumaintaina infrastructure. Zvinhu zvese kubva pakangopinda zvese zvakava zvatanga kutodecline, zvakava zvatanga kutodhakwa. Saka regai timbonzwa mafungiro enyu pamusoro penyaya iyi kuti munoti kudii, mune muono wakaita sei. Timbotiudzewo mafungiro enyu hapakaipa mhuri yeZimbabwe. Kana zvokonzeresa disruption yakadai so, zvinenge zvine loss of life yevanhu vakawandisa, zvinenge zvichikosta upenyu hwevanhu vakawandisa. Saka imimi chimbotiudzai mafungiro enyu kuti munoti kudii, kupfurikidza nekukomenda pacomment section, mubva matipa view yenyu kuti muri kuona kuti kudii pamusoro penyaya iyi. Kana manga musati masubscribe, mubva matosubscribe kuti murambe muchiona maupdates edu, mubva mashare pamwe chete nekulike. Tosangana pane vhidhiyo rinotevera. Tatenda.